Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Tiri pagore ra2026 zvaratanga kudai so. Ndadzoka pane update ya Walter Mzembi. Walter Mzembi yanga supposed kunge ari kubudikira court nhasi achinikirina but nyaya yake panapa yapostponedwa zvekare kuti anzi anodzoka musi wa28 January. Ndiwo nyaya iripo mamiriro yakaita. Ino musondora darika pane nyaya yanga yarimbonetsa chinzi vamwe vachita Walter Mzembi afa, Walter Mzembi adai so, nyaya dzacho vanhu vakatanga kuti hayi hapana zvakadaro zvaitika mani. Siyana nenyaya yekutaura nyaya dzevanhu ivava. Ana Mzembi vanenge vachingosuspectwa kuti vakasungirwawo nyaya dzematongerwo enyika idzodzi. Saka uona panenge pakupisa nyaya dzavo manje pane pakungonzi anything can happen. Vanogona kungokudai so, vanogona kungokudidi. But yeah, situation iripo panyaya ya Walter Mzembi. I don't think kuti panoda kuti tinyanyauramba tichiwedzera tichirebesa nyaya. Pane mumwe kuda kungorebesa munamato sadza tichipora. Walter Mzembi anzi anodzoka musi wa28 January. Ndo update ya Walter Mzembi mamiriro yakaita. Thank you so much.